mama ndo yeneti aiwa inorimika endi anobhotana zvisingaiti varungu endi iyoyi hybrid mufungi moziva here kuti neredi return per dollar invested inobva pa$4 kusvika ku$6 mufungi imiwoimi kusvika ku$6 kana wairima zvakanaka hybrid ired onyene yaunogona kuomesa saka zvinokurudzirwa kuti murimu wedu anogona kuidyara iyo iyi handi tinoona imwe yacho nairi mberi iyo yewhite vasikona kumazoya vasaririraasarambozva ndomarimirwo azvinoitwa vedu weiunongorimawo nje Chelsea iri pano iyi kwete Chelsea yekubhora asi Chelsea yemaonyeni kunosvika ukoapaspacing ndo inoita kuti uwane masizes anodiwa asina kunyanya kukurisa saka zvinenge zvikurushande pane dzodzo dzavakunokohwewa dzaibva kana manext acho taraimoni tutokotoko zvinokurudza kuoma handiiona tumanext acho naitoto tudiki zvinodiwa hatidi onyeni inoita zihuro plusnesizekuti kacheka kamwe chete saka ndinongona saizi yacho idzi handi tinoona idzo dzimwe dzakakohwa asana mazowa itogona kuzviita izvaa zvinoita asikana onyeni inobhada baba munamboua because handisisu hatikuti million 700,000 plants chaiyo which is around 70% of your plant population kana kuri kuti paita mafield losses unongoita mari yako kana ari mawhite aya ari mahybrids unogona kuwana between 2 kusvika kana ma$3 per dollar invested uko kunotori nemisika vamwe varimi vari kutotenga yakatopekwa iri kokozvinoita izvinogoneka izvi agreek for she, oh yeah!